Yes, muraidza inini. Ndafunga kuti muraidze nyoka. Ndakati pamwe nyoka. Makaitwa. Tiripo makadini. Tiri nani? Ndakumbira sister kenyu. Sister, know your worth. Know your worth. Yes. Ndakumbira phone number. Dzenyu dzadini kwa baba mnini? Dzakashota. Unzai maoko enyu toni. Ndizvibagera. Ndati unzai maoko enyu toni, handisokurowa unzai maoko enyu toni. Unzai maoko enyu baba mnini? Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka neMwari wa Maivai. I came below you, Baba, with a dangerous prayer. Make me invisible to those who can't afford me. Baba, ndiri kurayira mweya wana, I will see what I can do. Dai wakataura last week. Amen. Wadi wataura pay yapinda. I will never settle for less. I pray against the spirit of bare minimum syndrome. Baba, if there's any spark between me and there's any spark between me and them, make it rain. Quench it, Baba. Amen. I was never meant to suffer. I'm not a soldier. Amen. Not feel Ndandiri bizeni. Ndandiri kudai. Holy Ghost fire. Super power. Super power. Holy Ghost fire.